anything too hard for People the say Lord? I can't make it. Everything is possible with Jesus People say Christ. I can't do Is there it. anything too hard for No. the Lord? No, zinoita Everything is possible with Jesus namwari Christ. namwari zinoita namwari namwari zinoita. Hakuna chinoramba. Namwari, namwari, oh namwari, hakuna chinoramba. Vaimbi tizidofo vachiona tichikundikana, chavasina kunzwisisa kuti kuna Mwari wekundiso. Vaiona zvaipapo vakatarisa zvandaive, vasingaone zvandingava, zvandaikwanisa kuzova. Yei yei zvinorwadza veduwe uchiedza zvichiramba, zvinorwadza vakomana vachikuti zidofo, uchiedza zvichiramba, uchiedza zvezvichiramba, zvichiramba zvichiramba vachikuti mukundikani. Yei Mwari kudenga uko asingato mukundikani. Hakuna Mwari kudenga uko asingato mukundikani. Anouona vakundikani achivati uri Mwari. Yei uri Mwari. Iwe uri Mwari, uri Mwari. hakuna chinoramba. Iwe uri Mwari, namwari, uri Mwari, iwe uri Mwari, uri Mwari, usasye. Ndiri mukundi vakomana, ndiri mukundi vasikana, ndiri mukundi nekupfurikidza. Hakuna Mwari kudenga uko, ndiri mukundi vana maiwe, ndiri mukundi vana baba. Ayei onaiwo awonai awonai awonaika awonaiwo. Ndati onaiwo zandava, awonaiwo zandava, awonaiwo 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 awonai awonai matenga adaira. Hallelujah, yemeni. Hallelujah, yemeni. Hallelujah, yemeni. Hallelujah, yemeni. Hallelujah, yemeni. Hallelujah, yemeni. Adaira, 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 amatenga, adaira,
adaira, adaira.